Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuita si tadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Aiwa zviri kupisa tokupa timu yangu. Pasachapinda pane zviri kupisa vanhasi mangoba yochi banja subscribe so that amusare pane zvike zvichiitika zviri kupisa na skimbo anditi. Sachatopinda munyedu yanhasi. Nawe ndiye panapa chakuigira mabhero akachipa mabhero akanaka anditi. Saka mabhero anomuona chi ari kubuda pa screen penyu. Saka muchingomana munongobata chi baba vimba ipa namba dziri kubuda apa. Kune type yese mabhero amukuona pa screen penyu, majini, masketi, matop, madress, zvese zvamuri kuda. Akada kutaura kuti kusvika mangwana ine mutengo kaderera. Saka nawe uri panapa chi bate bavimbai namba dzawo totsora pa screen penyu, mamwe mabhero aripo nemapress awo ndamukuona pa screen penyu anditi. Cheme, zopera muzhiri zviitike. Cheme. Mawanira. Meet my boy. What gaferu? Aiwa mawani. You show them thing. Azipere bushes. Azipere bushes. Mechiboratidze dini. Izvazvipere mushes. Aiwa izvazvipere mushes. Izvazvipere mushes. Ukuratidze zvinhu. Mawana. Mawana, espere mushi. Mafia boy. Safe. Tito zitaisa dzisi. Espere mushi. Amarumzi. Goji. Abachingori padenga chiti. Asachapedza. Apita chenje azodona chiti. Aiwa heavy. Espere mushes. Akatangata zvipasi zvese. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.